Ini nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakange ndakaroorwa for 6 years. Zvakanakisisa. Murume akanga andiratidza kuti aindida zvandaiona chokwadi. Takange tine vana 2. Pamba pedu takange tichigara nehanzvadzi yake yandakawana iri pamusha. Ndaigara naye tichinzwana natisina kana chainetsa. But one day ndakabuda kuenda kuclinic nemwana airwara. Ndichidzoka ndakawana murume akarara nasisi vake ava. Ndakarwadziwa zvekuti apa ndaingotowo zvarega kuenda kubasa mwana achirwara. Pamwe asara akazorora zvake. Pandakasvika vose vakandiona ndobva vose vapanika. But the confession yakandipa yakandipedza simba. Kuti munhu andaichengeta sasisi vemurume akanga achitori mwana wasisi vake vakashaika. Apa airwara zvake vese nemuzukuru wake uyu. And it was happening for so long. Ndakarwadziwa vedwe kuti ndakazadzwa chirwere. Apa futi munhu aitodanana nemunhu ataigara naye mba imomo. Mwana wesista yake. Family ndakaiudza ikati varegererewo vakakanganisa. But ndakatadza ndikasiya hangu vanhu ava. Handizivi kuti ndakakanganisa here. Asi ndakatadza hangu kuregerera vanhu ava. Zvekuti nanhasi zvichingori mumwoyo mangu. But now I'm a single parent hangu. Ndinozvigarira ende ndinozvishandira. Ndichigara hangu nevana vangu. Ivo ndakazongonzwa kuti hanzi vakazoita mwana vese. Asi handizivi hangu kuti izvezvi vese varipi.